The beef between Holy 10 and Votes JT ratanga zvakare. This comes after Votes aenda iye kushow ya DJ Ola apo akabvunzwa iye kuti wakadanana na Kimberly for how long. So Kimberly, Kimberly ndo mukadzi wa Holy 10 wanaye izvezvi waakatorora akatonobvisira mari. So DJ Ola vakabvunzewo vakati iwewe wakadanana na Kimberly kwenguva yakaita sei. Then Votes akaratidza kumachuwa, haana kuda kutaura zvakaipa pamusoro pa Holy 10 and Kimberly, akangotsengo mukanwa. Then takazoona Holy 10 achitaura iye achiti kana maalbum enyu asina kurira musaende kuma interviews muchitaura zvisina basa, nekuti tese tikuziva kuti Votes JT ane album rakaburitsa rinonzi NOP. So Holy 10 ari kuti kana album rako iroro risina kurira NOP usafambe uchienda kuma interviews uchitaura zvisina basa uda kutsvaga relevance neni. So guys, ngatione clips acho these guys vachitaura zvavaitaura toenderera mberi. So there's a picture that always trend on social media of a man purported to be you, with another lady believed to be Kimberly Richard, now Holy 10's wife. Wakadana na Kimberly reo for how long? If you remember. Well, the thing is, Nonachi, inini andikambode kuti ndane family nevana nechi, and then you have some guys that discuss past yako on a podcast. I think it's disrespectful. So I don't think I would answer that. That's Vote JT trying to be respectful. Yeah. To Holy 10. Vakumanaka. Kana album asina kurira ka. Musaende ku interview mutaura nezvangu. Do not go kuma interview mutaura nezvemujaya. Ndizo ere. So I think mangozvinzwira omega. Then after ipapo takazoona Holy 10 achienda iye kushow yeZim Danso yanga iriko over the weekend, yanga iri ku City Sports Center kwamune Cup Clash. Takaona Holy 10 achinoperforma ikoko, but it seems like Holy 10 anga akadhakwa. Zvaitongooneka zvegoti he was drunk. Holy 10 he performed, but zvaaimba zvacho pamwe pacho waitoona kuti ari kupesana the original song achimbawo zvake, the original song ichimbawo zvayo. Later on takaona Holy 10 achidonha iye pastage because he was drunk, anga akadhakwa. But chazonyanyonetsa ndechekuti taona Holy 10 akuaccuse iye Votes JT kuti unotobatawo madrugs, so usataure zvisina basa. I think Holy 10 ari kutodawo help mubrain dzake kana kuti zvikuitika mulife make, noti azongotanga iye kungotaura ngoti munhu wenyu wamunoda iyeye anorova ngoma and stuff. But he came up kushow yeZim Danso akaimba, but anga akadhakwa zvekutoona kuti ega akatomakisira. So ngatinzwe Holy 10 achitaura iye kuti mfana wenyu wamoti Votes JT yeye wamunoda anoita zvengoma, so we should be tested tooneka kuti anoita zvemadrugs ndiani. Then mobva maonawo futi video raHoly 10 achidonha iye pastage ku City Sports Center. So ndiudzewo zvamofunga about these two guys, kuti bifi ravo nderei chairo. Inyaya yekuti vese vakadanana na Kimberly here kana kuti ibifi remumusic industry. Mangwana ngatirowe drug test. Timbotestewa madrugs. Tinawo matest kits ana moms vedu andazvinata. Ngatimbotestei madrugs. Timboona kuti atisengoma here tinoita kuti mukule down. But problem kuti ndo kuziva iwo hauzikanwi nevanhu. Vanoziva music and all that bullshit that you be trying to do pamberi pemedia. But ndo kuziva unenge uchimwe ngoma pamberi paangona, but vanhu vese vari kukurespecta. Ngatimborovei drug test timbonyatsoona kuti wemadrugs ndini here kana kuti mufana wenyu. Musati maita hasha, ngatimborovei. Let's go. What do I say? Say.
akuti ndiri broke wanguka auda udiko Ronaldinho azviko nacho